Wauya kuchitunguza zvakafamba sei, upenyu hwakafamba sei? Gogo vanga vachineta here, kana kuti amai vanga vati chimbondipaiwo chikomana changu here, kana kuti iwe wanga wauda kumbouya kuguta guru? Semukomana anga akurira kuruzevha ndanga ndakumboti kuHarare ndainguva during maholidays ndinoda kumboendawo kuHarare ndimbonogarawo kuHarare ndokusara naamai ndobva achimbouya ndokuzoya vatakaenda kuchitumbiza kugara naamai tichigara kuSt Mary's ndakagara navo kusvika ndazobva mumaoko avo muna 2010 ndichitsaka kurojawo semukomana anga abva zera ndada kuchiroja ndakugara muka1 room kangu ndichirara pasi ipo pacard box. I remember ndine 1 blanket andakapiwa naamai so ndakukanganwa zita ravo dai vakakoya ari kundifarira foni pablanket rakari kure randaifuka ndaingorola kuti ndo randairarira nekurifuga. I remember makore acho 2010 kupinda na 2011 kutanga kwakapa ndokuzochipinda muguta amachisamba muHarare ndikakutaurira kanyaya kacho handina shop yandakasiya ndaifunga kutsvaga basa kunonzi kubasa kuHarare kupinda mumashopu nditsvaga basa. Inini ndakanga ndakundikana kunyora form 4 yangu kwete nekusapasa kana kwete ndekufoira ndakanga ndashayirwa mari yekuti ndinyore form 4 yangu saka ndandine chido kwazvo ndienderere mberi nedzidzo yangu. Uri ipapo regai ndibva ndasimbaradza mwari ikoko nasina DJ ndapanapa muri kunzwa zvaari kutaura ka mukati meupenyu tinombosangana nezvigozhero tinombosangana nezvinokuunisa asi mumwe vanhu vahombi mukati menyika yedu saka kwaunobva zvikuru sei hakuna basa kwaunoenda ndiko kunokosha zvakakosha ikoko.